Ah, bueno. Tenemos bueno mucho kukatiza ndogoro mwana. Tanzi pamwe kuya kwa maita zvekumanikidzana vasikuru. Saka ndinokusunungura kuti kana maita zvekumanikidzana aiwa makasununguka kumba asi kana musina kuita zvekumanikidzana chiisai njere dzenyu nepfungwa dzenyu nemwoyo yenyu yese muno matare ndinokwazo. Abarikangana bvuto rakareka pamoyo pokarekera ndibwino. Ndacherechedza pamusha penyu pamuri kurarama muchigara ndaona munongori vanhu vanotambura kusvika pekupedzisira hamusi kana kuraramawo semararamiro ari kuitwa nedzimwe dzimhuri dzakakupoteredzai. Iwe ava unenge dzina kuti sape izhobheri o idziko. Hanzi ndiri kuona pagirazi pangu pari kubuda mavara ari kunyora kuti rusape. Rusape zita remunhu yandi zita renzvimbo. Nonewe kuti rusape papepe. Ndokuhunda kwadabariwa. Hanzi ndokune dzinza rako kwakaberekwa. Urachoka rusape. Wakabva kwa rusape. Iwe naine udambora mari pano. Zvanzi wakambouya kare iri pano pamatare pangu. Kuyamba kupedzana lero. Hanzi nhasi zuva rekutanga here kuonana neni. Ukoona ngani uchitika? Unoona nhau iri kuitika muzukuru. Mumuyi mako mfuna kubwera zvinhu zvabwino asi zvikufungiwa nampepo ya mumuyi mako mwadabariwa. Musha mako iwe musha wako wakavaka iwe nemudzimai wako nemhuri yako mune chipo chakanaka chandiri kuona chikatarisana nemi chamunofanira kugamuchira musha menyu asi chipo iyo hachisi kukwanisa kusvika mumaoko menyu kuti mukwanise kurarama muri muchipo ichocho nekuda kwemhepo yekudzinza kwako kwawakaberekwa kwaita mhepo isina kutombotambanuka zvachose. Umefana mna basi? Wanzo shoko la iwe ndio funga hivi. Hanzi iwe ndio unozifunga here. Mkazi wako hapa ndikayangana. Hanzi ndakacherechedza pamukadzi wako apa. Ndikuona pana zvinhu zvakuna zvofuna kubwera. Zvanzi ndiri kuona pane zvinhu zvakanaka zviri kuda kuuya apo. Asi dzikufungika na zvinhu zvamuno. Asi zvinhu zvakanaka zviri kuda kuuya pamudzimai wako zviri kuvharwa nezvinhu zvakaishata zviri mudzinza rako rawakaberekwa. Unombofana nura? Unonzwere shoko rangu randikukurudzira. Iwe musikana unombofemba gwai? Iwe musikana uri pakati zvanzi unombofemba bute here? Wamusekuru. Uda kumenya madezi? Wakamboridzirwa mbira here? Handisati. Tango lanyi?
chikonzero ndechei Mamwe wacho vanenge vachiti kuti uridzike mbira ndo mudzimu wako ukachinge wabuda saka uzoziva unenge kukonfuswa kudzangaidzwa nevanhu apa iwe ukagona mamachani iwe kana ukarara usiku chii chaunorota kana zvokusangana nazvo kuhope pandinorara kachinga chingandorota ndorota tateguru ravo ndichita sei unorota tateguru rako chidi ndakarota ndingati kwandakarota ndiri kumalawi ndakarota takagara mune imwe imba asi mamoranda vanhu saka ndoko vaiti mudzimu uri apa unobuda here haubudi pamudzimu uri apa ndikanasekuru wako vagara apo chikanzi mudzimu wavo unobuda mirai muone manje saka ndakangosumuka ndobva ndapfeka nguo dzangu maitiro aya machirangu masungira itambuya nehanda ndobva ndatoiswa zvuma mumakumbo nemuhuro nemumaoko ndobva mudzimu wangu watanga kutopandira vanhu vangu vari zvidabura kutoro hanzi zvakauya kusikowo apa ngane izvo zvakumwe kwako izvo zvanzi nhauya tiri kukurukura aiwa ndeye mhepo dzekumusha kwako ndikurewo umuimoda kwatiriwa nanyando otofungayo ani ndakuchitsanangura nezvemumusha umu maukarorwa nemurume wako fungayo kuti ukagona chane chingwerawo kuturo ndokwandiri kubvunza kuti kana ukalala chii chinouyawo kuhope kwako maringe nezvemumusha umu waukarorwa dzidzanofungayo ndinowanzorota iya vanhu vachiti wewe tatisingakunde mudzinza medu kuzi takaona zviri pauvakachenjeresa uchatikanganisa chatifumura saka iwo hatisi kubuda muzomumusha iwe unoona nkani unoona nhawi uwe mamuna wako uzati farasipendo yakufika uri kuziva kuti murume wako uyu misi yake yekufa yakusvika uri kuzviziva here ndinongonzwa iwe paturo dzako uri pokurota diri richikombiwa so asi ichangada kufushira rikasvika paafa pahope dzako dzaunosumborota usati wamborota pachiita separi kucherwa guva zosvika pakuita serakufushirwa zogosvika pahafu yekufushirwa pano chokwadi sekuru zvizhinji ndinozvirota inge ndezvo zvaratidzwa asi kuti mudzimu wangu ndenda kutya kuti pamwe anenge akuzoti makutaura zvisiri zvazvikumusha kwangu ukuona kani uchitika hanzi uri kuona nhau iri kuitika muzikuru dai uyu achiteera chinhu chiri pauri dai murume wako achiteerera mhepo iri pauri penhangu mweya vachikabino dzimwe nguva musha wenyu waivakika waimira zvakanaka ndokuona uyu nekuti iko zvinotarisa une murume wako akadyisiwa nyama yemuntu akadyiswa nyama yemunhu chidyiso chemunyama dzache zvanzi munyama dzake mune chidyiswa ana siku rinango radamuka achitadza kumedza mate so ane mumwe musi waakamuka achitadza kumedza mate mukanwa make makaoma achireva kuti ine ndikutangati pahuro pangu pakuoma kushaya mate achitaure kuti ndiri kunzwa pahuro pangu pari kuita separi kuoma mukanwa mangu kunenge mukushayika mate fungai unofana nokureva uri kunzwa shoko randiri kutaura uchiri kukumbuka uchiri kuzvirangatira zvandiri kutaura zvakamboitika pauri sopano kana ungafambe profita kana kunyabezi kana kuponi farira kuti udadyesiwa nyama yemuntu udakupa naro saka pese paunombofambawo kumaprofita kana kune vanotsanangura panepo wakambotsanangurwa shoko rekuti wakadyiswa nyama yemunhu ipapo hapana nguva watiwanditsanangurira vanani asi ine ndikuzvireva hanzi nasekuchiteereresa ini ndiri kuzvitsanangura nekuti ndizvo zviripo zvandiri kuona zviri pauri ukuona apa kana iwe chichiitika pauri kana iko zvinozvi pane zvinoitika pauri unoyamba kudwara matenda emutu musiku unosimbosvika imwe nguva yaunotanga kurwara chirwere chemusoro uri usiku wadara kudaro kana uchinge warwara nemusoro usiku pinangu kana ukachena dzimwe nguva kana kuchinge kwachena kana ukayamba kusanda kana kuti ukatanga kurutsa kusvika fazi yakusanda muropa asi iwe zvokashamasa kuti muropa ari kusanda kuchoka uponi unosvika panguva yekurutsa ropa zvogokunetsa zvokushamisa kuti korotsa ropa randiri kurutsa here riri kubvepi
ava kanekangana una masimwa nyinji manje usanza muropa zvanzikana nazvino ndikacherechedza une nguva yakareba kwazvo uchiita zvimwe zvikamu zvaunombosvika zvaunorutsa ropa. iwe mukadzi wacho naiwe mukadzi wacho farana ndikureva kuchitika one shoko randiri kutaura iri zvinoitika chokwadi here kana zviitika chokwadi sekuru koiwe paringasina muropa unongochikumbuka kuti muropa uchopona koiwo mudzimai wacho murume wako zvanenge achirutsa ropa iwo unenge uchitiwo ropa iri kubva kupi? inini zvinenge zvichindinetsawo pakubuda kwarinenge richiita ropa iroro kuti kuti ndakamboudza ndichiti zvimwe zvishona zvinenge zvisiri zvechivanhu zvemusha kuizvinogadzirisa asi kuona nkaningi asi cherechedzawo nenyaya iyi ina nango vantu vari pansi ine vamwe vanhu vari pasi vachakabva vakafa kare vane chekuita nenyaya sumudza kwanja rako sumudza ruoko rwako fungai rumozi rako ruchi iroro sumudza furidza kwanja rako roni hanzi furidza ruoko rwako iya furidza manje ita so yanga zakona roni chitendodza tasekuru shama roni mukamo shama mukanwa mako ndikangana mukamo munembo sidini ndiani ai ndakatarisa mukanwa mako muri kunyorwa zita kuti sidini ndiani mukoma ndiyo ndinotedzana naye apa ndikangana mapfupa ari kupona muntu zvani ndakatarisira ndiri kuona kuti mushakabvu ari kupi munhu akashayika adafa udangana kuti ndafana chani hanzi wakambozvitsvaga chii chakamuuraya hatina zvotakanzwa inga ari munhu yake nga akastroka guko